Hi, my name is Abatwa, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Abatwa studios. Pano Abatwa nokudzira nyaya dzese dziri kuitika matumana ose enyika nematumana ose emasocial media. Tinge tichikunzirai panapa. Saka imi musakangana kuita sei kusubscribe, molaika, mofollowa kuti musasarire maupdates kuti musasarire. Tikati kupedza munamato sadza richipora. Panapa tauya nenyaya yaitika Tunas boys. Asi mafanizi kuna Copacabana amakuziva boys wo. Pane Mukadzi boys, Abatwa boys, anomungoona nepicture yacho. Abatwa echilazwa boys, Mumota boys, ikwirwa Mumota boys. Abatwa vanhu vatoungana boys, foto yacho. Vanhu vatoungana papa. Vatorwa nepolisi, atosungwa aiswa semukadzi, vatochilazwa munhukire. Vatochilazwa munhukire. Mumota. Boys, pakaipa boys. Pakaipa. Nyika yashata boys. Pese yaloji, mota, musango, muchechi, mutoileti, power, pese. Pakaipa. Ngatidzorei boys. So don't forget to comment, like and share. My name is Abatwa, Mr. Beast Zimbabwe.